Ih, ih, amai kani. Eish. Yowe kani, ndofireiko naye hama dzangu kufa kuri nani kani? Ei naye akomana. Ndofireiko ini? Pakaipa. Mwari. Ndinouya kwamuri mangwanani zuva ranhasi. Ndinochema Mwari ndichirorora matadzi angu ese Mwari. Mwari ndinoziva hangu kuti ndiri mutadzi panyika pano Mwari. Baba ndiri grade 1. Ndakabashuga Mwari. Ndikabandira bhondi yamama yaive mumba. Ichiri kutenga bhondi yeMwari. Ndikanosvika kushop kwaendu. Ndikandokuda maswiti Mwari. Ndo mabatiro andakaitwa. Ndakatema tichongo grade 7 neB neMwari. Achida kusaiza getu. Akabva afenda. Mwari zvese zvandakaita ndozviziva. Asi mbeu dzandakavhura nezuro Mwari. Ndakusiya zveti. Ndogona kana kungoshaya. Ndokupiruka Mwari. Mukondiporesa pamavanga andinawo aya. Uye ndokuvimbisa yangu kuti zvetika. Ndakubva ndasiya zvamuchola. Mwari, ininika ndiri murasta wenyu Mwari. Vamwe vanongonditi chikombera chembanje cheteka. Vamwe ndivo vanongondishedza mazuva ano achinditi KK maiziyaka. Hanzi KK zvinoreva kuti kudiko. Vanongonditi hanzi KK zvinoreva kuti kubvurwa kwetsuro kudidi. Handizive kuti zvinomborevei. Saka ini Mwari ndiri hwayana yenyu yakarasika. Ndinzwirewo tsitsikane Mwari. Sauro, muri hwai? Tikakuti hwai munoramba wari ndinoda tiputisa. Amai kani. Mwari ndinoziva kuti Satani akakandwa panyika panapa handitika. Kuti azotsaura vatendi venyu vakatendeka vakaita sesi kudai so handitika. Nomwe wangu ari paritivi pangu apa. Jaja ndinoziva hangu kuti ndinomborovaka. But inini ndiri munhu weketazi maiziya 1. Saka munoziva mabvurirwa andaitwa mahusiku anhasika. Aiwa, mabvurirwa ataitwa iwaya vase vanhu vanotya Mwari. Saka munoziva babaka. Mumba imomomoka ndime vanhu vanonamataka. But jaja zvazobuda mumba imomomoka umo mazobuda mazi baseball bets kazobuda imomomo hana kupira mushe. Brother madoko, vaudzei zvidzereka. Mwari zvatakasangana nazvo. Munoziva fesi yangu yakaita kunonzi kudhemejwa. Zvoti kana mai Moza vakandiona hatifunga kuti vachabhilivha kuti ndini. Asi kudenga uku pachatonga mbavha dzakaita sesi kudai so. Vanhu notora vachitityora ava vachatongosei. Nekuti apa gaya kadai kuri kuti takange tatoba zvinhu zvihombeka. Manje apa tatangopinda zvejakara paringaseni zvangu handigoni kurarama pasina maporona ndakabva ndatongonanga kufiriji cheteka. Ndobva ndanotora zvangu maporona 13 chete madokwana iwo wakanga watora manganiko. Ndakangotora mabhiritongo 12 chete Mwari. Ipapo ndopatakaguma alamu nemisteki Mwari. Ipapo vanhu ndopa vakabva takabva tarohwa zvekunge nyoka yapinda mumba. Aiwa, I pray and I believe kuti mubayiro wavo chete muchavapa chete Mwari. Ndarwadziwa ini. Naizvozvo Mwari ndinongoti amen. Sauro, nditorora kamvura ndimbonwira mukoma wangu. Iwe mufaneweka ukwane wazvinzwaka. Pakati pangu newe ndiani kwakakuvarisisa zvakanyanya? Handiti ndini here? Ndairohwaka ndichinzi ndinofurira iwewe, ndichinzi ndinofurira mwana. Chandinofira ini kufurira iwewe murume mukuru akaita sewe here akomana? Dai Mwari mandibatsira zvichokwadi. Wangu ini ndatadzirwa kana uchinge wazoraga. Inini wangu escape route ndandinayo weziya. Ndaigona kukwana musiringi memu yeweziya kana nepaburire feni. But manje iwewe une zibhodhi rako rekushaya. Ndiwatibatisa. Ndazongoti wangu hapana pancharegera mwana wevhubi yangu weziya achipinda pamahwambi. Ko zvagara akatesetirwa zukuru wambuya nehanda. Pakaipa Sauro. Amai kani. Saka iwe madokwana powana mata uchiti Mwari chindiporesa ndobva ndasiya zheti. Wanga uchirevese here madokwana? Wangu, unoziva kuti Mwari anonzwa isi atinosasa. Labha yamutete papapa iking'manika vanonga achitokunzwa imaiziya. Ini pandonamata ndanchirevesa mugengo wangu. Ipapa takangodhischargwa chete. Sande, kupreze, ndoshipi. Ndononamata hangu ndichimbira Mwari. Nekuti kuradha kokoi. Ininika kusvika ana sekuru vangu inini vandibvisa jambwa nerushava-shava zvawakandisa pandirika. Aiwa, zvete handisi kuzosiya zvekudaro ataki kumajapani. Haisi nyaya mugengo wangu. Ataki kumajapani yachona iyoyo unorova wega weziya. Amai kani. Hamunawo chiovha here munomuka timbohodhawo breakfast handitika. Ko tinotori pagomo, tiri pagomo here panapa kana kuti tiri parire nyatwa. Right. Iwe nesika tigiro magaka mambishika. Shamwari isi takanzwa kunzi panapaka varwere vanaitirwa yese waiziya.
unditorerawo kamaporona akachekwa-chekwa tati maringi ka, then ukakwanisa ka, unditorerawo gurashi kamuzukuru. Unenge wagona kamuzukuru ndokuti tioneka pedu pai. Inini nesika. Ndikunzwa mweya wangu kuenda kudai so. Ndokona kana ungoshaya ini minute. But last wish yangu panyika panapa ka. Makakwanisa kundiodhero kana 5 kgs. Dzebushkembe kwa magumbo bucharo. Kana pork chops ekwa makumbo ikoko futi. Ndokwanisa hangu kuzorora murugari. Amai kani. Nemabhiritongo nesi. Saka nai mukoma, paiko kurohwa nomukadzi. Idiwi. Zvireke matsabidi. Ndichizvireka kutodini. Kuita kuliza mhere rume guru rinenge imimi muchibanzurira nokakadzi kakaonda kanenge kachandogwa kobva kandopfira ipapo. Motorohwa motochema haiwawo. Mainini. Ndirekeyo nyongo. Unoziva here Bridget iwewe kuti mukoma wagonetsa fani wachakura. Kumasipotsi tagorohwa baiso. Waenda kumasipotsi ese. Anonda ndi muhuro. Munhu akandoti dena cheti waimisa ndandi. Mukoma makajisiwa kaimi. Iwe nyarara wazwa. Akajisiwa mbani ye? Nini hangu mainini ka. Ndona seunge mune point ipapo. Iwe. Rumwana mkwasha iwewe. Musarekete zvinhu zvakadaro mumba mangu muno. Mazwa ka. Ndinibezera nemimba inini. Aiwa bamukoma. Haikona kundishunguruzira mwana wangu bamanzwa. Makajisiwa mukoma. Kujisiwa ndiko makaita. Makajisiwa kamunai. Kuna asekuliwe ndinoziva wanorutsisa. Muri kuda kurutsisiwa mukoma imimi. Nokuti aiwa. Ndakajisiwa baini. Makajisiwa okoti bviwe izvedisu. Ipapa akakadzi kenyu kari kusitoro yenyuko. Kanenge kachijama riyo netikomba. Imimi ndi munenge muchifana kuchera makuwa. Mariyo muchikapa pokale. Kana muribe kujisiwa baka. Zvipuruvhei mukoma. Kachindopinda nyasi. Ndikuda kuti mukapunzumure. Toziva kuti muribe kujisiwa ba. Iwe. Ndinorudo bakani mukadzi aroweba. Ingonozviziva nematsabido tichakura ndakubanzura wano. Asi wakadzi andiroweba. Chingeko inini maindirowa wani. Kitori mukadzi wangu chere. Guys ka. Zvese zvamuri kutaura izvo I don't think it makes sense. Dai mutori vamwe ka. Matogara pasi semhuri handitka. Moona kuti kana situation yasekuru iri yechokwadi ngaitwe sei kuti sekuru vabatsirikane. Kwete nywe dzese dzamuri kuita idzi. Hakakoneva kutaura aka. Mukoma muri kufungei. Yenoka imimi. Alright, mireka ndimbofona. Ndizwe kuti ndinganange kwani chaizvo. Ndichazokunyepai. Halo. Hello. Ko madzimai. Kudeka pageta pundakapaka ipapoka. Ndikuda hangu kungokuonaika. Aiwa baka muna imi. Ndiri mumeeting baka niyo mhuri. Ndezve 2 minutes chitikana naye madzimai. Ndozokuona imangwana kani. Please. 2 minutes kani. Owo, reka ndibude. Mukoma. Ndiri kudzoka mai manje. Ndakotarisa munhu auya nomatishu yangu yandakati andiigire. Handiti pano muribe matishu. Owo. Ndako shamwari. Ukuti ndakapusa chere. Ndikuda bazokuzwa namatishu yako yoka. Yakukambera mupaseji mumba mangu muno. Yachichemera mayogurt. Nomasweet. Mukumbodei kweimimi. Chingeko pamafoni apaenda kunyepa wani kuti ndichambofunga. Nei mudiwa. Handi wakabvuma kare here iwewe. Aiwa ba. Ndakabvuma ndisati pandaziva kuti muri hama yakakomana komwana wangu. Zvinozobuda chete. Zveavo here nhai baby. Havanetsi avo. Ndinongovaitira kamuna matoku madokeroka. Chinoparara chirelationship chavo ichi pasina kana kure kwachaenda. Aiwa ba. Kuita kuroya vamwe chere. Aiwa zvangu ini ndozvidaba ini. Hello. Kuri sei? Kuhospital. Chikombera aita sei? Zveuyoka uyu. Nyangu akafa handina kana basa naye ini. Ndezvake izvo. Listen to me ka. Listen to me doctor. And listen to me very carefully ka. Handisi next kin wemunhu iyeye ini. Aiwa kana zviri izvo zvakunyeberaika. Aiwa handisi hama yake ini. It's a lie. Kwete ngaazvionere ikoko. Next of kin wake kandii oshomole iyeye. Oshomora atodini? It's nothing madzimai. Hande auti katembonofurwa nemhepo ka. Watondigumbura vanhu ivavo. Paribeiko ndiri kuenda baini. Pati mwana wamukoma atodini? Shit man. Chikombera soka. Chironda chacho mulife mangu ini. Handichada malena. Vanongoda zviri feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa. Vanonzi maplayer. Vanefoni dzinopisa. Dzimwe dzakahaitwa mazita.